Vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Pane imwe message yandakatumidzirwa ichibva kuna Haidi. Message iyi yanga yakanyorwa iyo yakanzi Hello brother, can you please hide me? Ndinokumbirawo kuti munge muchindibvunzirawo kubva kune vedare zvekare kubvawo kuna Samaita kuti is it normal for adults kuti vange vachitaura zviya zvekuti unotanga kutaura paya paunenge wakarara like zviya zvinoita vana vadiki just talking kuhope and what can be done to solve the problem. I will follow through in the comment section. Vedare ndakabva ndatumidzirawo message iyi kuna Samaita. Regai tinzwewo dzidziso inobva kuna Samaita. Maswera sei madzisahwira? Maswera sei mukoma Nash? Maswera sei vana tete vese? Maswera sei vakokeri vechirongwa chino? Ndine mubvunzo wabvunzwa uyo chinzi zvinofamba sei, zvinoita here kuti munhu ataure usiku? Chokwadi chiitiko chinosuwisa chekuti munhu anotaura achirotomoka. Kureva kuti ane kutaura kunenge kuchiitika iye akarara. Regai ndipajekese ndipapatsanure ipapo. Kune mweya inofamba usiku. Usiku zvekare inguva yatinoshanya kunyika dzimu. Asi kune uyo anobatwa anogamwa asingakwanisi kusangana nenyika dzimu yake. Kana kuti vekumakereke vanoiti kuenda kuspiritual world. Nguva iyi ndonguva yakasunungukira munhu wese kuti paanozorora mabasa amaoko ake obvakacha kunyika yemweya onokurukura nevagere kumweya vanopa simba rekuti zvadudzwa nezvafungwa panyama zvizadziswe uye kurwirwa kurwiwa kwese kuitwe. Saka uchaona kuti zvinonyanyoitika ndezvekuti vanhu vanotaura usiku vari vega makavacherechedza vanenge vane kutsenga kana kuti kudya kwavanenge vachiita asingaoneki kuti vari kudyei. Munguva yemangwanani unoona kazhinji vanobuda vane mbovha dzakanyanya. Iyi mbovha dzinobuda munhu wese kana dzinobuda apo neapo, asi iva vanonyanyobuda zvakanyanya nguva nenguva. Mangwanani unotoona ane mbovha dziri kutonosvika kunzeve uko. Zvoreva kuti pane zvanga zvichiitwa panguva iyoyo. Ane kwaashanya kwaazodzoka imimi pamazomuona pese paanga achitaura achidii anga asipo panyama. Zvodudzei kuvanhu vakadai? Zvodudzei kuvanhu vakadai? Vanhu ava vanenge vane kushandiswa kwavari kuitwa. Yatingati vanenge vari vamwe vacho vanenge vari mugadziriro yekuitwa varoyi kana kuti vashanyi veusiku kana kubatsiridza kana kubatira zvombo zvevashanyi veusiku. Kana kuti ane dare raanenge ainaro rengozi remumusha raanenge achinzi adure kana kuti adudze, kana kunge achitaurira akamirira zvikwambo zvemumisha iye ariye mutauriri wezvinhu zvakadaro kuti zviri kubva uku zvichienda uku zvichibva uku, kuti makanyatsoteerera mamwe mashoko anopedzisira asataure hamungaanzwisisi. Ndinoda kuti vanhu vakadaro ivavo muchaona kuti vari nyore zvekare kuitiswa bonde usiku. Ivo muupenyu hwavo hamuna chinofamba, hamuna chinobudirira. Chavo kukurukura usiku nekudya ndo basa ravo iroro, zvichitopera zvakadaro. Makazovacherechedza mukufamba kwenguva vanopedzisira vakuita vanhu vanongokora dumbu, mudumbu muchingorira, uchiminzi udyiswa unenge wasvika panguva yakafanira. Ozoona munhu uye anozongorwara nekachirwere kadiki, ongoparara, kana kuti vangodonha vachibva kugadheni, vangodonha vari mubathroom. Ndava anenge apedzwa, ashandiswa zvekushandiswa zvakakwana. Basa raanenge achiita rakakura. Munguva yaanenge akunowana masecrets, ndonguva yaanobviswa panyika. Vanosara vachipfuurira vachitsvaga mumwe wekudaro, nekudaro nekudaro. Saka munhu akadaro ndinokurudzira kuti dai zvaibvumirwa uye zvaitenderwa, aenda kunoona vemweya, vapatsanura kuti mhepo iyi imhepo ipi, asi imhepo yakaipa zvachose, imhepo yakaipa zvachose isina kunaka. Asi ngaachipatsanurwa kuti imhepo ipi. Kana ichinge yapatsanurwa, otakanurwa mhepo panyama yake, oraramawo sezvinoita vamwe, kuti kana orota anorota akanyarara, mangwana omuka achitaura hope dzake dzodudzirwa, kurarama kwoitika panyika. Ndo zvandingadzidzise nhasi. Ndinoti itirwai zvakanaka vazukuru. Vedare, ndo audio yandakatumidzirwa ichibva kuna Samaita. Vakabva vatumidzira zvekare another voice note. Ndinonzwa kudzirwa kana muriko. Uvepo hwenyu hunoita kuti chipo chitutume, uye tiwane chatinodzidza icho neicho, uye tiwane chinobatwa panyika yevapenyu. Uye zvandakagarira panyika zvizadziswe pamazuva angu ndisati ndapfuura. Aiwa, ndinokutendai chose, ndinokutendai chose. Nhasi ndati ndidzidzise pamusoro pezvinhu zvandadoma zvinoreva ropa, upenyu hwemunhu nekamuzvarirwo kedu. Regai titandare zvakanyanya panhau idzi, nekuti vamwe havazvinzwisisi, vamwe vanozvinzwisisa. Nditange ndichiti pakuzvarwa kwedu pane mweya yatinozvarwa tiinayo, kana kusarudzwa kwatinozvarwa tiinayo, zvekuti unodomwa mai nababa vako vasati vatombozivana, vasati vatoonana, kuti uyu nauyu pavachasangana vachazvara mwana achaita icho neicho, zvikotopera zvakadaro, zvikozadziswa nekuzadziswa kwazvo, zvichibva kumbereko yamai kana kumbereko yababa. Zvese izvozvozvo zvinoda kudii? Kutarisiswa. Ndoda kudzidzisai zvekare. Muchaona kuti upenyu hwatinorarama, kune vanoti kuzvarwa kwemunhu akatsidzirwa kunzi achaita icho neicho, anobva atsipikwa musi waazvarwa. Saka vazukuru, ndaiti nguva yeye yekutakura pamuviri isave nguva yekudenha, isave nguva zvekare yekutaura mashoko, ive nguva yekudzikama, moedza kuita ushamwari nemunhu wese. Zvekare muregedza kubudikira muchiratidzira kuti no, inini ndakazvitakura, Mwari akandinzwa, kana kuti kwasekuru ndakabatsirwa pamuviri pakabata chekuti chekuti chakaitika. Inguva yakaipa ingatakure mai, ingatakure mwana, ingape munyama mwana achazvarwa. Saka inguva yechengero zvizhinji kunyika yemweya. Inozonzi kana mabude mwana abuda, ndopomochizivisa. Kana pane amanga muine shungu naye, ndopomochimubvunza. Zvikwereti chaizvo musabvunze, ende musafarire kukweretesa kana kukwereta munguva yekuzvitakura. Mungape matambudziko achazvarwa, kana kupa matambudziko kuna amai. Regai ndipadzokorodze ipapo. Muchaona kuti vazhinji vedu takanoroyiwa pakuzvarwa, dzimwe dzenguva nezvikonzero zvekuda kwekubata kwana amai vedu kana kwevabereki vedu. Muvengi obva ati ndira kukunyadzisa pamwana uchazvarwa, tione kuti achaitei. Obva ataura mazwi, obva asiya zvakadaro. Ndoda kukudzidzisai zvekare kuti pakuzvarwa kwevana musakarire zvipo. Ya, kunyangwe ndiri nisekuru ndatokubatsirai, taita kuti mwana avepo panyika. Mwana akavepo panyika, kana ndakasatokupa chipo, usanetseke nazvo, kana kuti kubatikana kuti Sekuru vakandivenga, havana kuzondipa chekuti nechekuti, asi takaita tese kuti mwana avepo. Vakatondibatsira neminamato, vakazoti yowe yowe, aiwa, ndisiye ndakadaro. Dzimweni dzenguva zvinoitwa nechikonzero. Kana mai vako vekubereka vakasakupa, kana unozvarwa naye wakasakuti makorokoto, siya zvakadaro. Ziva kuti pane zvikonzero zvazvaitirwa. Dzimwe dzenguva mudzimu ndiyo yakurwira kuti usasangane nechiitiko chakadii chakadaro. Ndangoti ndirireve, vazukuru, musadumbirwe nezvinhu zvisiri zvenyu. Ndinotenda. Ndoda kuti ndidzidzise nhasi kuti kazhinji minyama yatazokura nayo nemhepo dzatazokura nadzo, uchaona kuti dzimweni dzacho dzakanenedzerwa patiri musi watazvarwa, dzimwe dzakazonenedzerwa tayaruka, dzimwe dzakazoiswa pazvipfeko, zvikuru sei kuvanhu vechidzimai vachema masare nhasi, vachema jeko nhasi, vakaita zvechirungurungu, vamwe vakanika zvivharangozi panzvimbo isina kutendedzwa. Ndopamaiona kuti machembere edu aiti chivharangozi kana chichinika kana pari panze, aitochivhara kana netauro kana achida kuti chimbobudawo panze. Nguva zhinji chainikirwa mumba. Zvino mazuva ano nechirungu chakauya, vazukuru, kune zvakadaro zvichaitika here? Munhu anongozvinikira paada, ende haana munhu waanobvunza, pana munhu waanotarisa. Hayo matambudziko atumbuka, munhu akura, mwana haachabatika, zvakati hazvichaitika. Chaiitika kurwa kwevabereki, kurwiswa kwevabereki vako zvasanganisira mwana. Zvinofananidzwa nekuti panorwa nzombe, uchaona kuti uswa neusinawo kana dambudziko, usinawo chawakatadza, huchatsva kana kuti huchaparadzwa, huchatsikwa tsikwa nemiti iripo, ichaparadzwa isina chayakatadza, isina waakatadzira. Saka zvirangarire izvozvo, zvikoshesei kumadzimai, zvikoshesei kumadzimai. Pandinogara ndichitaura, mbatya dzemwana ngadzinanikwe pamumvuri kana kuti kunanikwa pakavanzika. Kana kunanika muchinanika pazuva, nanikai nguva yamunoziva kuti muripo, kwete kuti musipo, nekuti uyu achiri mudiki, haasati aakuzvirwirwa, achiri kurwirwa naMwari. Saka anogadzikwa munyama wokunzi oitwa kanonzi kafira mberi kayaka, ozoona kuti mwana anongokura, ndouyo omhanyira madrugs, omhanyira mune zvinhu zvekuti unoti, "Nhaimi Mwari, ko ndakatadzeiko? Inga kuchechi ndaikunamatai." Usingazivi kuti kune akanoteya rihwa rake. Kana nguva yekubata yakwana, ichabata. Oona mwana akwidibirwa, kuchema zvekare ochema. Haiwa vazukuru, ndozvandati tidzidzisane, tirambe tichirayirana, upenyu hwedu hututuke, upenyu hwedu huite zvakanaka. Tiregedze kudyara muvana vedu, asi kuti tive nerudzi ruri kuenda mberi ruchaitirwa zvakanaka. Ndinotenda vazukuru, komborerwa, itirwai zvakanaka. Ndangoti ndipataure. Vadiwa vateereri, ndo mamessages andanga ndakakubatirai. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.